Valentine is coming. Where's your girlfriend? You're sitting at home. Lonely. Valentine is coming. Where is your girlfriend? You're sitting at home. Lonely. Valentine. Ah, Valentine is coming kuita sei? Endai kai mimi mune mafesi. Endai mimi mune vasikana. Mundovapa mapresents. Mundovapa maruva. Endai asi inini one thing chandoda kungotaura ka vanhukadzi vanhurume i vari murudo handiti ka endai henyu mundopanana zvinhu zvenyu kana mapanana zvinhu zvenyu mozvidlira zvinhu zvenyu murunyararo handiti ka peacefully hatisi kuda kuitigwa noise modla zvinhu zvenyu murunyararo handiti ka asi Kana zvinhu zvamunenge madla izvozvo zvazopfuka hatizodi kunyangadzwa ndo ndochichemo changu chete inini ndochichemo changu haimbozi nyaya yekuti hanzi ndiri jealous nekuti inini handina unondipa e izvozvo handirambe hangu handina hangu unondipa ndoziva ende pa kubva zvatanga zvedu zvanda kubva ma 14 february ese andaingopinda Kubva ndichitanga kupinda murelationship akutaura chokwadi handi kunyepa zvokwadi handina chandakati ndamboita zvokwadi handina handina handidi kureva nhema zvokwadi handina but ndingaita hangu sokuti ndine jealous e kajealous wo kanogona kukubata kuti but ko iniwo sei ndisingapiwiwo handiti ka asi inchada kungotaura nchokuti pamuchadla zvinhu zvenyu modla zvakanaka handiti ka pazvichapfuka pamuchanetsana pamuchaita sei munetsane futi zvakanaka isusu hatidi kuzonyangadzwa mastatus ye chazoona kuona kukosha kwechikorobho warasa mvura ye hanzi chii hanzi chii hameno mastatus amenge makuisirana muchida kuti nesuwo tione isu tisina zvatoziva mukutowedzerawo stress yedu pamusoro pezvimwewo kutoti hatinawo vakatipa motoramba muchitoti stressa idlai zvinhu zvenyu makanyarara zvopera vale yopera handitya modzoka kumisha hameno tiri munani feb march april may june july august september october november e eh, munana november kunana november uku hatidi kunyangadzwa hatidi kunyangadzwa kuzonzwa kuti hee hee hadi kuchengeta mwana hadi kuita sei no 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 madlira amuchangoita mapananirana amuchangoita madlira amuchaita ndo mahendliro amuchazongoita nyaya dzenyu zvisina isu mukati handiti ka e ndatenda hangu mofara zvakanaka ha isususu zvedu toza chakakosha kudzi good morning zviyanzi unopiwa zvinhu zvevhale zvese hatitozvizivi isu hatizviziviwo totongozvionerawo kuvamwe ha zvakaoma life life no fair though life no fair vafoto no fair life zvakaoma but ha ka uchingodla zvinhu zvemunhu wokozwa kuti uri kutembei ndokupedzisira kwangu ikoko mutembei ndokupera kwamashoko angu handitauri zvakawanda asi unenge uchimbotembei ndokupedzisira kwangu.